for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.
Mira makadaro wakagara gara makadaro mangwanani makadi yenyu vamwe vaenzi tinotenda hatina mashoko mazhinji atiri kuda kutaura vazukuru mashoko madiki diki egara oziva kuti nhasi musi wemugovera unova musi watinoitirwa chivanhu pano natateguru tazvo unova musi watinoitirwa chikaranga chinova chikaranga chinotisunungura chikaranga chinotirumura kunhamo nematambudziko ndizvo tinobikirwa doro rinonzi rebiso doro rinenge rakayereswa nasekuru tazvo doro rinokamura kana kuti rinoganhura nhamo nematambudziko neurwere muupenyu hwedu ndizvo kavazukuru saka muchidimbu zuva ranhasi hatina kubikirwa doro asi takagadzirirwa imwe sununguro yemagezeko mazvinzwisa vazukuru tagadzirirwa sununguro yekugeza mweya yakaipa tagadzirirwa sununguro yekugeza urwere tagadzirirwa sununguro yekuvhura huma dzedu tagadzirirwa sununguro yekuzadzikisa shuwiro dzedu dzatinoshuwira paupenyu kana tichiva panozobatsirwa pasekuru tazvo mazvinzwisa vazukuru saka sununguro yedu yatagadzirirwa mumwe nemumwe achauya pano achipiwa sununguro mumaoko ake achigeza maziso achisumuka achidzoka panzvimbo pake mazvinzwa kavazukuru panguva imwe chete vanagwenyambira muchange muchikwenya mbira dzenyu anoridza ngoma achiridza ngoma mumwe nemumwe munoita mutsara muchibva nekuko muchiya wopfugama wopiwa sununguro yako wogeza mumaziso ako uchitaura zvishuwo zvako zvese zvaunoshuwa paupenyu zvishuwo zvako zvaunoshuwa kuti sekuru tazvo vakuropafadze pazviri mazvinzwisa vazukuru tine vamwe dzimwe hama dziripo dzinotya kuti ndakaendawo apo ndichabuda pakamera musatye kamera inenge ikanongedzera kune vakwenyi vembira munouyawo zvakanaka pane vamwe mopiwawo mvura dzenyu dzesununguro mogezawo kumaziso kwenyu sekudzidziswa kwamaitwa kana wapedza kugeza wosumuka kodzoka panzvimbo yako uchitaura zvakanaka zvaunoshuwa paupenyu hwako kuburikidza nekubatsirwa matare atateguru tazvo ndizvo kavazukuru tatenda zvikuru vanagonyambira simudzira sekuru shiri
sekuru. Muchiri pari nani hamuna kunaka ndizvo? Aiwa, ndinokutendai vazukuru vasekuru. Sekutsanangura kwamboita tateguru akagara pagotsi pangu apa vachikuudzai nhauwa iriko. Asi pane kabiso kadiki-diki kavati aiwa muchangosvutidzana akomana wembira vachikwenya mbira. Saka tine tumagati twedu tunokwana kita tuviri ndo twatofanosudza kuti aiwa mufanotandara tichiona kuti zuva redu tiri zasikidze sechirevo chakagara chakarehwa kare natateguru. Ndinokutendai chaizvo vazukuru vasekuru. Kana kabiso kauyaka munongoita nawo mudeme wananzwa rurimi waja. Anzi wasunya anorarama, anzi wakabira anomwa mvura. Kabiso kanoporesa kana kuti kanorapa akave kuti kadiki kana kuti kahombe aiwa kamhosva chete. Saka aiwa apa handidi kuti titaure zvakati wandisei maningi nokuti vatiri kumirira pamwe vatova munzira kana kuti vatova pape pavamboti vavapo. Saka regai makapu auye, kabiso kedu kabva kauya ikoko kuchauyawo kahari kamwe chete, kunokuwo kuchasara vamwe vazukuru vasekuru kahari kamwe chete. Tinongoita muonera pamwe anzi kanyai kani chishona chinondinetsa ndakanyanya kurira kumazezuru tongoitawo bhichana anzi wasunya hawe wawo handidika hoya tsikadope yamwe handidika kare vanoti aiwa vakuru vanoti katibhuka sura. Saka ukaonawo watiwosvu zvaita vakuru ndo vaitaura kwete ini. Saka kabiso kedu kana kari kadiki-diki kanongoita bhichana tese tinokwana. Vana gwenyambira vacharovawo pasi doro racho richiuya ikoko. Iri ramba waraira iri rishoma zvarene, iri rakasiyana nerieriye. Iri rangotumirwawo rangouya pamwe sekuru vamwe vakaribikira kumba kwavo handisi kuziva rauya harina iva madzibaba kati muzukuru kandi sekuru kandi muning'ina kana kumukoma mwana womukuwasha ndiye achiigira. Saka ndinotenda mukomana akasununguka uyo titakurirewo hari inenge yakati kurei iende pane avo anenge sabhuku. Ndimi sabhuku naika rouya ipapo makapu achauya ipapo zvinofamba kanenge kachijoko kwamarange. Ndatenda hangu kuti pane mashoko angaukau. Aiwa ndakutendai vazukuru vasekuru. Mumwe mukomana ngawinza hari apa payenderana kana gwenyambiro yangazokanyimira.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.